aizvi ko mazimbabweans amuchandiudza kuti president wenyu ari kuita kuti atakwa pagreen paplatform yake kudai so ko vakatengerawo mafoni vaya vaya neZANU-PF mubhori kuita seko dhirama ripere muzimbabwe. Ndadzoka zvekare mhuri yezimbabwe nemaupdates panapa ari kuitika pachannel yenyu Kulian TV patinokupai nhau nezvinhu zvese zvinenge zvichiitika. Nyaya yakabereka dai so president Emmerson Mnangagwa vakaposta on his X account vachiti I have arrived in Tanzania to join fellow leaders at the joint SADC EAC summit. Our mission is to find an amicable and lasting solution to the security challenges in the Eastern DRC through unity and dialogue. Ndo zvakabuda vachitaura panyaya vachitoti ndasvika zvakanaka ndafamba bonda ko kuTanzania toda kuona kuti toita sei togadzirisa nyaya iri kuitika ku DRC because zvinhu zviri kuita sei zviri kunetsa. Muri yeZimbabwe zvandazoona zvichitaurwa panapa ka ndavhunduka zve ndikatoti ko vanhu vaya vakatengerawo mafoni varakashi kuti vachinge vazoenda mafoni acho vari kumbomashandiseko asi havana data here asi hasi kubata network here kana kuti vane kumwe kwavari kuzvidefendera. Aya ilini zvangu ndiri munhu wekuti sometimes ndinototarisa zvinhu ndobva ndatoona kuti these guys dhakwazi hapana iripo ndotoona kuti hapana zvine musoro zvine zvichitaurwa. But anyway ndisati ndapinda munyaya ndakunyatsokuratidza izvinhu zviri kutaurika panapa kana uchiziva kuti iwewe unodedzera kuti pasi neZANU-PF hauchaide tanga nekulike this video right now izvezvi kuitira kuti vaboikane. Tatopa nyanga manje tatomuchiki manje tichionesana zviripo right. Vanhu vari kuzobuda vari kupindura panapa vari kudedzera kuti zvekutambirwa paairport nevanhu vanotamba kokungonya izvi makazviwanepi? Treat the matter with the seriousness. Umwe ari kubuda panapa ari kuti last week manga mune imwe summit kuchimba chemaChina now mave kuTanzania Germany munonakirwa nekufamba hezvo ko ingosiyai kabasa motongoita zvenyu kungotenderera muchiita zvematrip zvenyu izvo muchingoita yamunongoita iyoyo. Muri kuona mumwe ari kutaura umwe ari kuti you left, please do us favor and don't return. Mashoko ari kubva kune mumwe munhu tayo chimbotisiyai since matobuda munyika kudhara chibva mangogarira ikoko. Umwe ari kuti kindly stay there, say don't come back. Zviri kutaurika pa X. If you go on X unotonotarisa macomments avo zviri kutotaurwa nevanhu veZimbabwe. You failed us Mr. President. Vamwe vari kutaura umwe ari kuti say what exactly are you doing in the State House? Can't you just admit that you are failing and let others try? Anzaiwa kachimbobvaika chibasa ichi munenge muchiri kuiteko pa State House chimbosirewo vamwe vaite se mashoko ari kutaurwa nevamwe. Umwe ari kuti please don't come back, stay there. You failed to copy corrections, please resign. Zvatoo zvituko. What about solution yekuti tigute isusu nemhuri yedu muZimbabwe? Muri kuionawo sei? Come back home. Chiwenga and Geza are planning to do what Chiwenga did in 2017 and we are behind them. Vanhu vauda kutomukwidzawo BP kudhara unozati zvaZimbabwe maZimbabwe ndovanhu vanoda kutokwidza munhu BP cheko. So ndo zvinhu zviri kuitika. Mamwe macomments acho vanga vakutuka ini ndinozokusefa ina ndiyo vanhu ndinoitaura zvinonyadzisira panapa saka ndosonga ndatozongogumirawo ipapo ndikati ngedzai ndingoti asi chikuru ndechekuti ndatokuzivisa izvo zviri kuitika. So that's the current situation iri kuitika. Vanhu vari kutojamuka zvisingaiti zvekuzonzi ukazisa chimutemo bullying what zviri kutaurwa zvezve maZimbabweans havasi kuzviteerera. Ndo zvandakaona zviri kutoitika. maZimbabweans havasi kuzvitombozvitora serious. But anyway ndisati ndapedza nguva yenyu munongozviziva mhuri yeZimbabwe kuti panapa tinenge tichingoti gaga tichingozivisana nyaya. Kana uchingosvika panapa first time yako ndanga ndichikumbiro hachatoo chikumbiro kuti mungosubscribe panapa kuti toramba tichikupai zvese zvinenge zvichiti hatina nyaya inojambira panapa. Ende kune vamwe vanhu vane mavoices hakuna voice ratinotsimbirira. Zvamakatadza zvamakarambidzwa kuti muzobudisa hasha dzenyu zvinenge zvichiitika kune mamwe machannels kuna ZBC, they don't have time. They are men or maybe they are so superior kuti vateerere zvinotaurwa nemi isusu panapa tikuteerera. Saka ndichasiya namba pascreen mosenda maaudios muchitaura anything chinenge chichiitika munyika yekwedu kana chamunoda kukomenda anything chamunoda kutaura chamunoda kuti chinzwikwe nevana veZimbabwe kana chamunoda kuti chinzwikwe nevanhu vacho ivavo veZANU-PF. Sendai panamba idzodzidzi munongonzwa chakutobuda panapa channel. Zviri zvanhasi sarai makateerera this audio of the day. Mozondiudzawo zvamuri kufunga mucomment section mangu. Mahovheti hativatuke hatirwe nawo asi tinotaura kuti dei vasina kugara vakaoma mwoyo nekumamisha uku ndo vamwe vaikonzera noise vaita kuti vanhu varohwe, vaita kuti vanhu vapisirwe misha, vanhu vapondewe,
inyaya yekuti yangoti sakarwira rusununguko, ningi wakusapota MDC, ningi wakusapota chakati, ndo vanhu vakakonzera noise. Dei vakasvinura panguva iyoyo vakataura kuti tinongoda freedom, munhu wese ane right yake yekuvhotera bate raanoda, tsvaga mutungamiriri waanoda zvisina violence mukati, handiti? So ndarageza hangu zvimbwanana hazvisunuri musi umwe chete, tongotiwo ndo pavazozviona kuti aiwa ava purezidendi vava kureva Mnangagwa unoudlire sasabhuku anotengesa munda rugumi achingotengesa akambopatengesera mumwe munhu. Saka vageza nhau iripo ndeyekuti vanofanira kuziva kuti vana veZimbabwe vava vazhinji havasi kufara nezvaiitwa nemaovheterieni vamwe vavo kusanganisira naivo panguva yacho. Saka isusu hativatuki, asi tinovaudza ende tinotaura zvinotirwadza, nekuti generation yedu isusu takatorasikirwa neupenyu, nyangwe tichirarama but upenyu hwedu hwakatenda musango. Baba vangu vanga ari muovheti, vakafa but hatina kana chatakawana kana sendi, asi munhu akatorwa hondo zvakasimba. But munhu akatova muovheti anga akatodhiniwa neZANU-PF ende anga asingadi kunzwa chinhu chinonzi ZANU-PF. Ini wacho ndikatorerwa musha kumasvingo 2008 through maovheterian nemasabhuku. So maingurega ndikuudzi, shoko inhondo. Kana uchiziva wedhiroro kuti nhondo ikaputika inongonzikwa neari mupata neasiri mupata, kana ari padhuze anotongozvinzwa zvinhu izvozvo. So wori zvipatara izvo zvina mushonga, new start center dzaakuvhara. Zvandataura zviya kuti health ichanetsa, vana vezvikoro vari kudzidzira pasi pemuti, mamuchingo vako kumaovheti. Mabasa munyika muchina maovheti mamuchingo wapo. Mnangagwa yazvita sei mota dzanadzo nevana vake nevazukuru nevabva ndiripo vese vanofamba nemota dzakakosha, handiti? So hatitadze kurwadziwa, isu tinorwadziwa nazvo because tiri vanhu, and hamunoti happy nesituation yatorarama kumusha kwedu. Mnangagwa nevana vako nevazukuru vako nehama dzose dzako makagara zvakanaka. Shamwari, kana uchiona kuti vanhu havachakudi dai wanga uri umwe munhu, Mnangagwa wangosiya, wangotazitepta no free and fair election. Wakadyiwa vanhu havachamisa 2 times uchibangamurwa home and away, ende zvinozviziva kuti wakadyiwa chero pauri papo, chero nemarakashi vacho munozviti varakashi munomirira kutengerwa nduwe neZANU-PF. Makaora varakashi, ende urakashi hwenyu vamwe vacho tiri kutokuzivaika. Tichakuudzai zviri paziso fair to fair kuti mhoro zveunozvita murakashiwe. Saka hatitombotyi kutaura chokwadi pano paKulen TV, chokwadi totaura. Maovhetere ndimakaita kuti tambureni. Unofanira kuziva mufana uyu unoimba chokuudzwa kuti akazoziva Mnangagwa aiswa pachigaro, ende kuti Mnangagwa akaiswa sei pachigaro haazvizivi. Kana uchiimbira musangano unofanira kuimba uchiziva kuti vanhu vauri kutamba navo vanhu vakawanda vachanyura. Izvi tiri kutaura kudaro kuti vanhu vakawanda ende vachanyura ende vachatadza kufema zvakanaka. Saka kunonzi vanenge vanoda kuzama kutaura here kuti vanoda kunyararidza vanhu, kutaura zviri pamwoyo yavo, zvinhu zvavanenge vachiona zviri wrong. Vanoda kuzama kunyararidza vanhu here kuti musataura kuti munhu uyu ari wrong apa, munhu uyu ari wrong apa. Kunenge kuchinzi zvose zvaari kuita zviri, vanhu vatende kuti zvose zvaari kuita zviri right.